Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regeredzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangoma kaviga chitupa changu. Zita rangu ndinoitwa Chiedza and ndine secret iyo yandiinayo mukoma, a secret that I have hidden in my heart for 9 long years. Jealous is very bad. I hope kuti nyaya yangu ichabatsira vamwe vanhu kunzoko, especially vasikana vanenge vachiri vechidiki. Please usambofa wakaitira friend yako utsinye neshanje kana iye kuri kunzi akawanawo murume anenge achimuda. If they get married, do not even feel bad about it, because kunyango ukazomuitira godo ukamukuvadza kana kumuparadzira marriage yake, believe you me, you will regret for the rest of your life the same way that I am even regretting still. Mukoma zvinhu izvi zvakaitika kudhara, but every day I find it very difficult kuti ndinge ndichirara. Nguva dziya dzekuti ndinenge ndava kufanira kuti ndinge ndichirara ndo pandinotanga kufunga manje ndichizvibvunza kuti asipo paya ndainge ndichimbofunga chii chaizvo. I stood beside my best friend akachatira kumba kwevabereki vemurume wake kuBoroto. It was a nice garden wedding, and as a wedding gift mukoma ndakazomupa a beautiful white morning gown. Gown iri ndainge ndakaenda ndikanoruprintisa zita rake nesenemu nezita rahabi wake. Ndichizoita zvose izvozvo ndainge ndatobva nekung'anga, so they thought that it was perfect, but chavainge vasingazivi mukoma ndechekuti zvainge zvitori zvinhu zvandainge ndakatoronga nechekare. First of all, what happened was pakangoitika kagrudge pakati pangu nemurume wake, but he was still the fiance at that time. Akanditi inini I have a bad attitude, ndokusaka ndainge ndisina kukwanisa kuramba ndichidanana nefriend yake. The friend used to complain. This was after ndati kune friend yangu taifana kuti tinge tichimboenjoya life since she was about to get married. Saka ndaimuti handei kumaparty. Before all of this taiwanzokuenda kumaparty nefriend yangu, saka iye akazoti kwandiri, aiwaka uyu ava mukadzi wemunhu. Ndikati asati ava mukadzi wemunhu because hausati waisa ring on her finger. Akati unomboziva here kuti chii chinonzi mukadzi? Mukadzi the moment yaunotongozviudza kuti munhu uyu ava mukadzi wangu, iyewo anofanira kutokurakidza kuti she has that character yekuti anokwanisa kuvakika naye. But mukomanachi inini at that time ndainge ndisitomborina kana basa nazvo zvose izvozvo. Ndainge ndichipfuurira friend yangu kuzonosvika friend yangu achizonzi iwe chisarudza pakati pangu nebest friend yako. Saka obviously she then chose her fiance. Zvinova zviri zvinhu zvakandirwadza kuti saka asarudza her fiance instead of choosing me mukoma, kunze kwekuti ndinge ndichingoriizina kuti what I was doing, it was unfair to my best friend. I was supposed to let her go. She was about to get married, but I still was refusing to let it go. Ndaingoda kuti tirambe tichingonakidzwa chete. Ndakabva ndachizoenda kung'anga. Ndaenda kung'anga mukoma, ndainge ndiine chipo chandainge ndichida kumupa, kumutengera madinner plates, then ndobva ndachizomagadzira madinner plate iwawo kung'anga. Asi ng'anga yacho yakabva yati no, that one hatisi kuda izvozvo, tikuda kuti tinge tichinyatsokumubaya panorwadza. Vakanditi itarisiro yemukadzi wose kuti kana abvawo mukuchata obva akasika azvarira murume wake mwana. Zvino vachachata zvavo asi chichabuda hapana. Tikuda kuita zvinoita kuti tinge tichiomesa chibereko chake. Zvechokwadi chakaomeswa chibereko chake. Zvakaitika ipapo mukoma ndakanzi ndinge ndichienda kunotora zai kuchirugu chainge chiripo pamba pavo. Gogo ivavo ndikaita saizvozvo vakabva vachizonditi ndinge ndichiputsira zai iroro mumoto. Saka mudare mavo mainge muine moto wainge wakabatidzwamo imomo. Ndokubva ndachizoputsira zai riya vakabva vati tainge tatoomesa chibereko chebest friend yangu. Saka ndakabva ndachizotenga magauni aya ndikanomasiya kumba kweng'anga. Akagadzirwa neng'anga yacho iyoyo
kuzosvika vachizondiudza kuti ainge ava right, ndikamatora ndikazoenda ndikanoprindisa mazita ebest friend yangu nemurume wake. Vainge vakanditi it was just a temporary thing, kana ndava kuzoda ndobva ndachizodzokera kwavari, ndobva ndachizosunungura mhiko dzacho idzodzo. Saka ndakamirira kwemakore anokwana iwo kuita 3. Pandakadzokera kumba kwagogo vaya vakandibatsira, ndakaudzwa kuti vainge vakaendeswa kumusha because vainge vachirwara. Apa iniwo mari yekuti ndinge ndichiendako kumusha kwacho ndainge ndisina, saka ndakangoignora mukoma, sezvamunoziva kuti nhamo youmwe munhu airamwirwe sadza. Ipapo sezvo painge pari padhuze, ndakangoti I must go there ndinge ndichingosunungurawo friend yangu. Is 3 years now, anzwa nekungotukwa nehama dzemurume kuti ingomwa. So I ignored the 4th year, then ndakazoti kwapera 5 years ndikachizoenda kumusha kwacho, kwava kuchizoudzwa kuti vakazoshayika gogo ivavo, zvikatongovhara nawo zvakadaro. Saka gogo ava vakashayika mukoma ndivo vainge vachiziva kuti ndaifanira kuti ndige ndichizosunungura friend yangu sei. Saka ndichitaura nemi kudai mwoyo wangu unorwadza. I cannot stand by anymore because I am like a sister to her. Anogara achingochema chema achingonditi ko Mwari sei vakanditonga nenzira dzinorwadza kudai. Do I ignore her suffering because munhu wacho akandibatsira iye akafa? Kune n'anga here inokwanisa kundibatsira? Please, kana kuri kunzi kunenge kuine n'anga inokwanisa kundibatsira kuti tinge tichigadzirisa pamhiko dzacho idzodzo dzakakanganisa chibereko chefriend yangu without the original healer to negotiate with. Kana kuri kunzi ndikangoitawo give up, ndinenge ndiri munhu anganzi ari bad here? Please ndapota ndibatsireiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Inyaya inotondidzimbawo mumwoyo mangu, ndinorwadziwa nekuda kweizvo zvakaitika. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we, shuwa kuchengeta secret yakadaro mumwoyo kwemakore mangani. Apa iwewe unenge uchishingirira uchizviudza kuti zvichanaka, izvo chibereko chako chakatoomeswa, pakaputswa zai richiputsirwa mumoto. Akomanaka, ini ndinoona sekunge mukaudza friend yenyu at least anowanawo closure, obva achizoziva kuti ndo dambudziko iro riripo pandiri. Saka munokwanisa kuzotobatsirana because iyewo of course it will be painful for her, but munhu anokwanisa kutongonzwisisa kuti munhu uyu achizouya kwandiri achikonfesa kuti akandigadzira, anotodawo kutoti pange pachizotoita solution. Hameno kuti munozvionawo sei muri yeZimbabwe. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Vari kubvunza ivo vachiti zvinoita here kuti n'anga inenge yakakugadzirira mishonga yacho yekusunga munhu kuti asakwanisa kuita mwana, kana yafa unge uchizobatsirwa neimwe n'anga? Ya, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi vatezvara vangu vakanditumira gudo pamba nelist rejeredzwa neroora. Makadiko mukoma? Ndine secret yangu yandiri kuda kuti muise kudare kwenyu. Mazuwano muri kukwikwidza, iniwo ndiri mugrupu tinongoita maconfession ekuwana ari maaudio. Saka ndinogara ndichingorikwesta kuti ndipeiwo maconfession amukoma Nashi. Saka mundi posterawo nyaya yangu. Ininiwo ndiri murume, ndine makore 48 ekuberekwa, ndinogara kunonzi kuSunningdale muHarare. Nyaya yangu yakatangira apa. Ndakaroora mukadzi wangu. Pandakaroora mukadzi mainge muri mugore ra2006. Ndakatonobvisa pfuma kumba kwavo ndikasiya mombe dzedanga chete. Vanatezvara vangu vakandipa mukadzi vachiti mukuwasha watifadza. Ndakatora mukadzi wangu, takatanga kugara, tikabva tachizobereka vana vedu 4. Saka nekushanda upenyu hwedu iye zvino wativhurikei zvekuti tava kurarama zviri nani. Ndisu tava kutochengeta vabereki kusanganisira navatezvara vangu. Saka zvakazoitika mukoma nezuro masikati makuna chaiwo. Zvakatanga makuseni, ndakamuka ndichinzwa muviri wangu wose kuneta, ndichinzwa kupera simba, uye zvekare ndine dambudziko rekuti ndinopota ndichibayiwa nebayo
kumusana kwangu uku zvekuti handina kutokwanisa kutoenda kubasa, ndakaswera ndakarara. Saka kwakazoti kwava kumasikati zvekuma 3 p.m. ndainge ndatuma mukadzi wangu kunotenga mapiritsi kufamasi ekupodza marwadzo. Ndakanzwa gugugugu nokupadho. Ndakabva ndamuka zvekuvavarira zviya ndichingoti ndianiko ndiri kuuya ndichienda kunovhura dhoo. Pandakavhura dhoo ndipo pandakaona naimi ndakaona zigudo zihombe rakanditi ndiri nhume yabva kuna vatezvara vako, hanzi ndiri kuda jeredzwa rangu. Rakanditambidza listi yeroora rinosvika $9,000. Palisti iri rine due date, mufunge zvenyu. Ndakapiwa due date rekunosvika musi wa 28 August iro rino gore, asi pakanzi kana ukauya nezvishoma tino extenda kusvika gore rinouya. Ndinofanira kunge ndabvisa jeredzwa iri. Saka pakazodzoka mukadzi wangu, ndakamuudza makona andainge ndaona. Akafonera baba vake achivaudza nezvemashura aya. Baba vake vakandipindura kuti itai zvataurwa nenhume yandatuma kwava kukata foni yavo. Mukomanashi ndiwo mashura andakasangana nawo. Ndakatumirwa gudo kuzobvunza pfuma navatezvara, saka ndiri kutsvaka rubatsiro nepfungwa dzenyu. Ndoita go back to sender here, should I fight fire nefire? Saka kana variko vanhu vanokwanisa kundibatsira, aiwa mungandibatsirawo chaizvo. Zvinoita here kuti nditore pashoma pandinapo. Ndine zvipfuwo zvangu zvandiinazvo zvandinoziva kuti ndo zvavakatageta izvozvo, nekuti mari yacho yavakanyora inongoenderana nezvipfuwo zvangu zvandiinazvo nezvimotikari zvangu zvandiinazvo. Kana ndikazvitengesa inobva yakwana 9,000. Ndokusaka vari kuti ndinofanira kuti ndinge ndichikasika ndauya nemari yavo, kana kuti ndinenge ndichida upenyu hwangu. Kuna tezvara vakanditumira gudo kuzobvunza pfuma yemwana wavo. Handizivi kuti ndo zvazvinoitwa here pachivanhu chedu naitezvara, kana kuti pane nzira dzekuti maifanira kunge dai makashandisa nzira idzodzo. Ko ingawanise mukuwasha ndanga ndichishingirira ndichiita zvose maitiwo kana mukawirwa nedambudziko pavakuwasha venyu vose, kunyange avo vacho vanonzi vakatobvisa mari dzakawanda. Handisirini here ndanga ndichikubatsirai? Vamwe vatori kuna South Africa vachitochema vachiti havatori namari. Ko mhosva yangu ndeyi? Nhai baba, ndinzweiwo kuchema kwangu, ndiri mwana wenyu ingawani. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo, ichibva kune mukuwasha. Hanzi ndakatumidzirwa gudo. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadii mukomanashi? Chitupa changu vigai. Ndiri mukadzi akaroorwa, ndine vana 4. Nyaya yangu yakamira yakadai so. Mukoma inini nemurume takagara tichinetsana nekuda kwenyaya yechihure. Akazvitanga kubva ndiine vana 2 kusvika tava nevana 4. Izvezvi aigara achiti ndoda umwe mwana ndikaramba, but handina kuita zvekumuudza face to face. Ndakanoiswa jadel rangu, so mukoma anongoti zviri kuramba izvo. Kana ndakabayirira jadel hangu ndatoona kuti ndingatozvariswa vana apa munhu ozondishungurudza sezvaari kundiita pari zvino. Murume uyu haadzoki kumba maweekends, haadyi zvandinenge ndabika. Anoti ndabva ndadya kubasa. Anoita violence neni. Kana ndarara anoti ndipe bonde zvisina rudo mukati. Apa haadi kugeza, anoda kupinda mumachira achiita kunhuhwa dikita. Anohura zvinosemesa mukoma. Kodoro manwiro acho aanoriita weti mumachira ndofumo yanika sezvinonzi ndine kamwana kacheche. Murume uyu akazondibhowa paakaitira tsvina mumachira. Ipapo ndakaita hasha dzekutoda kutobhoilisa mvura ndinge ndichimudira kuti amborwadziwa. Zvinoita Mwari kamukomanashi. Pandakati ndabhoilisa mvura paya, kamwana iko kakangoenda kakanodzima stove. Apa nezera rake mukoma ndakazoti ndamutarisa mwana, handina kukwanisa kumuitira hasha. Ndikatoona kutoti this was a sign yakabva kuna Mwari. Ndaida kudira murume wangu nemvura, ndikabva ndatongozosiyana nazvo. Ndikabura mvura iya hangu, ndikabva ndanzwira mwana wangu tsitsi. Payday rake haadzoke kumba. Unomuona adzoka asisina kana cent. Apa zvese ndichiita
kumuramba zviite, nekuti vana vanoda kugara vachiona baba vavo. Dambudziko riripo anoita sekunge akagadzira vana mukoma, nekuti kana tikangopesana chete vana vanobva vatanga kurwara, uye zvekare vanenge vachichema vachiti vari kuda baba vavo. Zvino ndinobva ndashaya kuti ndozvifambisa sei kana vana vongoramba vachichema vachiti tikuda baba vedu, tikuda baba vedu. Ndikuda help kubva kwamuri, uye zvekare nemazano. Ini hangu handina kana peace of mind mumba mangu. Chandiri kuda ndanga ndichida peace of mind, ndava kufungawo kuti ndinge ndichiwanawo munhu wekuti ndichange ndichizongofambidzana naye. Zvinoita here kuti ndingotsvakawo chikomba kuti huya bhangulini wangu haasati adzoka, chikomba chongopedza madhiri choenda, kana kuita kuslip over, then munhu uyu ndongomunyepera kuti tiri kumboenda kuchechi, izvo kunenge kusina kwandinenge ndamboenda. When you post my story please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Zvinoita here kuti ndinge ndichihurira murume wangu kana kuri kunzi anenge achindishungurudza nenzira dzinorwadza kudai so. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Hanzi ndafunga hangu kuti ndinge ndichingohurira murume wangu. Zvinoita here because munhu wekuti anondishungurudza. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, munombozviziva here kuti nyimo dziri very dangerous. Iniwo mwana wangu akabva nejoki rake raakasangana naro kuSouth Africa. Ndakamuudza kuti handidi tsvina dzenyu idzodzo dzamunonyengana nadzo kuSouth Africa. Hakuna mukadzi akakwana anobuda munyika yake ugototi ndawana mukadzi chaiye. Ndakamuudza kuti kana wava kuda mukadzi unofanira kuti unge uchidzoka kuno kukumusha tokutsvakira mukadzi. Asi akazongokaruka atongosvika akati mama nababa very sorry, uyu ndiye mukadzi wangu. Zvaitova nepamuviri mukadzi zvacho izvozvo. Ndakarwadziwa, ndainge ndichida kuita nhumbu yekutumbura, asi pandakazofamba ndakanzi iyewo aiva aine zvainge zviri paari zvaimuchengetedza, saka ndaikwanisa kuzotozvikanganisa nekuda kumutumburira nhumbu yake. Ndikabva ndanzi asi ndaikwanisa kungomukuvadza. Mukoma ndopandakaona kuti mimwe mishonga inenge ingori simple. Ndakangonzi ndinge ndichitora nyimo, kana ndatora nyimo ndobva ndachizodzibika, ndobva ndachizotanga ndaenda nadzo kumba kwamadzibaba ivavo avo vakandibatsira. Ndakaita saizvozvo mukoma. Nyimo idzi ndakadzibika huri husiku makuseniseni, ndobva ndachizomukira ndikaenda kumba kwavo madzibaba vaya ndokubva vachizodinamatira nyimo idzodzo. Apa ndainge ndakadziisa muchibhege changu. Ndakadzoka mukoma makuseniseni vanhu vachiri vakarara. Nyimo ndokubva ndachizodzidzosera mupoto, kwava kuchizomirira kuti muroora ange achizomuka. Ko zvipfeve zvemujoni zvakajaira kumuka pazvinenge zvichinzwa kuda izvo. Vanoona kutonga kwavanoita kumba kwevabereki vavo, vofungidzira kuti kwose kwose vanenge vachitonga. Musi wacho iwoyo ndakati handidi hondo nemunhu, handidi hondo nemunhu, ndichiimba zvangu ndichizvitsitsisa hana yangu katatu kuti ndisazonetsana nemuroora, because aifanira kuti ange achizomukawo akapombonoka kuitira kuti paya pandinozoshandisa minamato pasazova nekusawirirana pakati pangu nemuroora wangu. Zvobva zvachizoramba. Mukomanashi akazomuka nguva dzake dzavajaira kumuka ikoko kujoni, ndokubva achizotanga kutsvaira zvake. Ndikamuti muroora chiregedza zvako kutsvaira, ndichakubatsira iwewe chigadzira tii. Akagadzira tii mukoma, ndokubva tachizotanga zvedu kunwa tii yedu nenyimo. Saka makanda mukomanashi akati asimuka, ini makanda awo andainge ndamenya dzangu nyimo pandainge ndichidzidya ndainge ndakamaisa parutivi. Ndakabva ndachizomutuma mvura yekunwa, akasimuka. Ndokubva ndatora makanda aya ndikabva ndachizomarasa panzvimbo pandakaona kuti aizongoya achimatsika. Akangotiwo achibuda mukicheni kwava kutotsika because ndakangoita ekungomwaya uye zvekare nepadhuze paainge akagara. Ndichitaura nemi kudai so anogara achingorwara muroora wangu uyu nguva dzose nekuda kwekuti ndakamugadzira. Ndiyowo secret yangu mukoma. Mwari vandiregerere zvavo, but vana dzidzai kuteerera vabereki venyu.
mhuri yezimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vamwene avo zvakangooma hazvo vedwe hanzi nyimo dziri very dangerous dzinenge dzakabikwa kana ukazotsika makoko adzo aya nai ichokwadi here kana kuti kwete. Ivo vari kuti hanzi hapatombodiwi zvinhu zvakawanda, munhu kutongotsika anotokanganisika kunyange kutotanga kutosangana neminyama. Vanenge vaine ruzivo please tibetsereiwo, mungava muri mucomment section.